asawire mumoto album yakazara neminamato ega mufunge zenyu kubva kune chikomana Forgive Mungu. Album ndiri paridza chete ndiye ndiri kukurukura naye nazo pa Westgate apo kamwe kambuka ndiri kutora zvakare paalbum imwe chete iyoyo kanonzi Izita Zami. Mwari ndinonamatira kuti vese vanondivenga baba mumaitire zvakanaka nevese vanondishora-shora. Aiwe chikomana chandinacho nhasi pachirongo huchi pasina nyuchi otunza bhegi renyuchi. Makanzwa kambo kanonzi Izita Zami kubva kune chikomana Forgive Mungu. Album ndiri paridza chete pachirongo huchi pasina nyuchi na mafaro South of England magadiko muri kutibata meze vazhinji chirongo mako chiziva dai iri kombi yangu haichada kana windi inongosvika parengi chizara. Aiwa tamba netijairane kusangozivana chete. Mishina yaita bo ndaita 1-2-1-2 testing kuzeru kuna mkoma Forgive Mungu. Komana chinoimba gospel music upcoming artist uchibata chiri pa Westgate area iri around dzimba dziri around Westgate unowanozwa Westgate. Aiwa aime zvakaoma makadiko Zimbabwe makadiko rega ndione kuti ndibatane nawo mkoma Forgive manje so
Zimbabwe tiri kusangana pachirongwa huchi pasina nyuchi nhasi. Mwari watitira nyasha zvakare kuti sanganisa neanother upcoming gospel artist. Mukoma Forgive Mhungu ndo wandiri kunge ndiri kutaura nawo mukati mezuva ranhasi pachirongwa huchi pasina nyuchi chamunonzwa neni Mafaro Chede Promotions kubva kuno Desert Studios southeast of England. Mukoma Forgive mungade kuchingamidza vateereri here nekuchingamidza vatsigiri venyu vese patiri kutanga chirongwa chedu? Ndinokukwasai mose vateereri vedu pachirongwa huchi pasina nyuchi nevatsigiri vangu mose. I love you so much. Vateereri nevatsigiri vangada kuziva kuti ndiani anonzi Forgive Mhungu, makaberekerwa kupi, kuzvikoro makapinda kupi, uyezve kuti mazuva anaya muri kugara muri kupi mukoma? Forgive Mhungu mukomana ane makore 26. Ndakadzidza kuBulawayo from grade 1 up to college. Ndakakurira ikoko zvekare. Kumusha kwedu ndekwaGutu. Iko zvino ndiri kugara kuHarare. Mburi yeZimbabwe makateerera pachirongwa huchi pasina nyuchi. Tiri kufamba zvedu zvishoma tine muimbi watiri kutaura naye nhasi, Mukoma Forgive Mhungu vandiri kubata vari paWestgate paHarare. Mukoma Mhungu, tiri kuti tinzwe nyaya yababa ndinobvuma. Ndiri kufunga kuti inyaya yekuti munhu ukanga uchienda pamberi paMwari uchida kutaura naMwari, kana une zvaunenge wambotapukurana nazvo uku kwakuzvaonoziva kuti hazvifanirwi kunge zviri zvakanaka kuti utaure naMwari wakatakurana nazvo, unoda kuti umboreurura usati wataura naMwari. Ndiri kufunga kuti ndo nyaya yacho. Hamene kuti ndizvo here? Kana ndarova chiprofita kapanapa, pamwe ndarova chiprofita. Tipirei tinzwe kambo baba ndinobvuma. Baba ndinobvuma isong yekungoreurura zvivi zvako pamberi paMwari. Kungodzokera pamberi paMwari uchingochema nekungudza kuti Baba, ndinoziva ndakatadza nekuteerera mashoko evanhu. Dzimwe dzenguva uri mukomana wakafurirwa nedzimwe shamwari dzako kuti hande tinoba, iwe ukabatwa. Nhasi unori mujere asi vamwe vako vakapukunyuka because vakasvinuka vari muindustry yekuba. Iwewe wabatwa uri mujere unongochema uchiti Mwari, ndinobvuma ndakatadza nekuteerera mashoko evanhu. Dzimwe dzenguva uri hanzvadzi yangu wakanyeberwa nevanhu kuti kufeva kunobhadhara, asi nhasi uno une chirwere. Chingochema pamberi paMwari ungoreurura. Mwari can change everything. Chirwere chauinacho chinogona kushanduka ugova negative one of the days.
ndinodaira kuti maitiro sakanga mfunge senyu amene kuti variko here vanoti vasati vataura nababa vanotanga vareurura kuti Mwari ndiregerereiko nhasi ndazotarisa maziso angu azoita kuti nditarise zvisizvo. Aiwa vakomana imi vamwe minamato inononoka kuzopindurwa nenyaya yekuti munoenda pamberi paMwari musina kureurura. Mukoma Forgive maita basa mufunge nekambo ndinobvuma. Mukoma Forgive kanjani pakuberekwa pa makaberekwa muri mhuri yakakura sei? Mune vakoma here vaning'ina here kana kuti mune ananzvadzei? Mumhuri yekwedu tiri vaviri, tingori vakomana vaviri. Ini ndino yekutanga nemunin'ina wangu anonzi Forget. Waterere pachirongwa huchi pasina nyochi nhasi ndira Mukoma Forgive mungu vandiri kukura nawo from Westgate. Muri kungozinzwira Mukoma Forgive vakaberekwa vari vakomana vaviri vane munin'ina wavo anonzi Forget. Mukoma Forgive mungade kutizivisa here kuti pakabura album renyu ndoriparidza chete rakagashirwa zvakadini in terms of kutengeswa kwarakaitwa uyezve nekufarirwa nevanhu? Okay, that's an interesting question. Manzi yangu payakabuda I was very shocked because in 5 months time vangu atotengesa ma original CDs anokwana kuita ma 1.3 CDs of which I was very shocked. Riga tipinde pa album ndoriparidza chete patoda kutora kambo kanonzi Jobo. Handizive kuti mungade here kuti pamashoko mairi mashoma ekuti chii chakaita kuti muzobuda nekambo kanonzi Jobo. Zvii zvamanga maona kana kuti zvii zvamakasangana nazvo mukati mekurarama kwenyu kana kuti makatozitora kubva musoko raisha masimba ose mubhaibheri